Zita rangu rinonzi Eva Mudzenga. Ndikutambudzika, ndikutanga munhu iye ari kutsva nekudyiwa nyama ndichifamba. Muri kudyiwa nyama muchifamba. Dambudziko rani nguva yakadii? Dambudziko rane makore, asi pari zvino ranyanya. Kubva last, kubva muna 2021, 2020 ndoparakatanga kunyanya kuidza zvakanyanya, zvokuti handina zororo siku nesikati. Zvinovava here zvinhu zvandiri kuona izvi? Zvinovava, zvinorwadza. Kangotanga kari kapundu. Kutanga kari kapundu. Kachingokura mazuva ano manje ndinongoona ndangoita kunge munhu angotsva. Ndinongoerekana ndangoita kunge munhu angotsva, hapana chandinoona. Kapundu, ndongomuka ndakangoita kunge munhu atsva. Bvudzi rinodonha, ndizvo zvatinodonhera kuti handirioni. Saka musoro hamuchaita vhudzi umu? Hamuchaita bvudzi, ndinongoona ndisisina bvudzi musoro. Chipatara ndakaenda, ndakunetsa, ndakatoenda kune veganda, vanongonipawo mushonga, but hapana zvazvinobatsira, zvinongopora nguva iyoyoyo, 2 minutes zotanga futi. Ndatomboenda kuna dermatologist, pane zvandaibatiswawo zvimwe zvandanga ndisingazivi, ndiri mwana mudiki. Ndakangoyeuka ndichingonzwawo paredhiyo pachitaura vanhu yeukai zvamakabatiswa muri vana vadiki. Saka ndopandakatanga kuyeuka kuti ndaimbopinzwa muchisero, but handizivi zvelife chaimusero vanongotisawo muchisero. Taibatiswawo zvimazanga zvinenge zvine zvakatsemurwa zvehari zvezvi, ndaingobatiswawo, taingoti kungobatawo nokuti taitiri vana vadiki. Pamwe ndopatakapiwa uroyi wati hatizivi. Yandirwadza nokuti ndatambudzika, because ndinorwadziwa naito neshungu kuti ndobatsirikawo sei, kuti dai ndagwanisika ndabatsirika, nokuti uroyi handomborewo handozi nai ndiri murima ba zvandachinyatsozivao kuti zvirikufambawo sei. Aiwa, murume aka akazoenda, akaroora mumwe mukadzi, akamboshingira kugarawo neni, asi akazoenda. Ya, zviri kuitika ndezvekuti musikana uyu akangotanga huri urwere, tikatadza kuziva kuti tikamboenda kuchipatara, akambobuda mumapepa. Saka zvakadaro tasvika pakuzoti tiedze kutsvagawo, mukutsvagawo kuona kuti a dambudziko rinenge ranyanya, ratoo nemakore anotopfuura kana 10 raitika. Saka zvaita kuti ndozvaita kuti zosvike pano, tiedze kutsvagawo kuti chii chiri kumboitika. Kwatambotenderera pamwanasikana uyu pashoma, patakaenda panenge paviri, mwanasikana uyu ari kunzi iye akapiwa shavi reuroyi. Nyaya yengozi, tine musikana aripo watinaye pano. Musikana uyu ari kubudirwa nemunhu ari kuti ingozi, akapondwa. Zvechokwadi hatina kutanga kuzvinzwa pano, zvakamboitika kumakore mashoma apfuura. Takamhanya mhanyawo kumapostori nechisvika pakabatsirika munhu akabvuma, ari kunzi akaita mhosva iyi. Abvuma munhu akaita mhosva iyi, akazoti a ini ndaakukuisa pahanzvadzi yangu nhingi, inova ndo panoda kuti unogara. Zvino nhasi hatina kana svondo, achidzoka munhu uyu pahanzvadzisikana iyi, aakuti a ini pandakaiswa paye handisi kupada, asi munhu akandiponda ari kunditi ndiuye pano, saka ndo pandauya pano nhasi. Saka zvino ndo patiri kunzwa kutaura kwaari kuita kuti ndakapondwa gore rakati 1982 raakapondwa, munhu akandiponda ndiye ari kundisundidzira kumhuri ino, zvinova zvazoita kuti kunge tichisvika pano zuva ranhasi. Saka munhu uyu anoti akazodzoka atengeserwa, aenda, akazodzoka, ndofunga akaonekwa ari mumunda wefodya, asi achiti haana chaanga ati atora. Vakabva varidza pfuti katatu, vakamurova katatu, munhu uyu achibva afa. Ndobva vanomudhonza, bva vanomuisa pabako, vakaita vanhu vatatu vanonzi vavakanodaidza kuti a uyai muone mhuka yandauraya mugomo. Saka zvadaro, pavanhu vatatu ava, pamazita ataurwa, anorarama pasara mumwe chete, vaviri vamwe vacho havachararami. Ndo marondedzero aari kuita, ndo maponderwo aakaitwa. Akati akapiswa, vakaita vekuzopisa. Ndo marondedzero aakaita pamanzwiro atiri kuita achitsanangura iye ega nemuromo wake. Aina kusvika kune vemutemo nokuda kwokuti haasati abvuma nyaya yake. Akangobvuma, paakabvuma akabvuma paine vaprofita, asi kungobva pavaprofita vachingoenda havachabvumi nyaya yavo. Nazvino umbowo chaiwo hatina, kunze kweari kutaura, ndiye ari kuedza kutibuditsira umbowo nhasi. Dambudziko randinaro nderemweya wengozi unondibata. Mweya wengozi uri kunzi uri kubva mudzinza kuburikidza nemurume akaurayiwa mudzinza medu. Mweya uyu kutanga kwawakaita, wakatanga 2017. Achiti inini ndiri murume, atiye ndakaurayiwa mumusha madzeni. Ndaive ndiri ndandine shamwari yangu. Pamurume uyu akati inini kuurayiwa kwandakaitiwa, ndaiva ndiri munhu anotenga zvinodhaka. Saka ndakadzoka kushamwari yangu, ndikati ndinotenga zvinhu. Saka shamwari yangu handina kuziva kuti aive mumunda make, ndobva andipfura nepfuta. Mushure maizvozvo akabva atsanangura achiti andipfura, akanondisa pasi pebako, andisa pasi pebako, akanodedza varume vatatu. Saka zvafamba saizvozvo, murume uyu akapedzisira achiti inini kuzogumisidza kwazvo akandirongerera huni, akanomupisa ari pasi pechibako ipapo, ndobva aramba aripo. Asi akati mabhonzo angu haana kuperevera. Nazvino murume uyu ari kuramba achiuya achiti iye ndakapiwa kunzi uri mukadzi wangu. Saka naizvozvo, kuti akati ndakapiwa kuti uri mukadzi wangu, akasvika pakuti iye inini handichakuda nokuti itaita majongwe maviri. Mushure meizvozvo wakaunganidza dzinza vachiramba, kusvikira namurume uyu akanobata, akanondisisa mukati memushe wandakaberekwa. Ndadzoka kubva kwandakanga ndichishandiwa ndiri kumasowo, dzinza rangu rakauya rikasvikaungana. Vaungana vanhu, ndofunga wakadeedzwa akaita zvinhu izvozvo, akamboramba, akazosvika pakuti iye, hama dzangu, ndoda kuti nditaure chokwadi, regai nditaure chokwadi, kuti chokwadi zvinhu izvi ndakazviita mushure mekunge munhu akauraya auya akanorara mudhuze memakumbo ake sekunge akagarira chitunha. Saka wakaita saizvozvo, wakanorova kanhondo, munhu uye achibva amuka, achibva wapfunya chisero, akatarisana, achibva atiye, shamwari, ndoda kuti titaurirane topedzerana. Vachibva wataurirana vachiti ndakuchikuisa pahanzvadzi yangu, ndiye mukadzi wako. Akati kwete, uyu ihomwe chete, hausi mukadzi, asi ndodawo kamwana kane zera semapiro aukandiita, kane makore 6. Nanhasi uno murume uyu ari kuramba achiti ndiri kudzoswa kuti ndisvike kuno. Zuva ranhasi ndakangouyawo semunhu ari kufamba nedambudziko remwana. Saka ndasvika pane vamwe amai waita zvekushandira, ndakabva yabata mhepo iyi, ichibva yaramba yakandisunga. Saka ndakatenderera ndiri muno mukati meguta reHarare kusvika ndaonana nenahanzvadzi dzangu. Ndikati, varume, inini ndatambura, handina chekuita, asi ndakutotsvaga kuti ndione kubatsirwa, ndingabatsirwe sei? Ndobva ndasvika wane pari pakati pekuronga rimwe dambudziko, anova ndiye munin'ina wangu akasvauka musoro. Saka ndobva taungana saizvozvo, mhepo iye yakabva yadzoka futizvo, bva yasvikobata, yabata, ndobva yatsanangura. Saka yakabva yaramba yakasunga kusvika tisvike mukati menzvimbo yatigere nhasi. Ndo matambudziko atiinawo kuti mhuri yeZimbabwe, ndasvika kuna sekuru kuti vagone kundibatsirawo. Nemi wacho tibatsireiwo nenhau yemari, sokuti tingoriwo vanhu, tiri vana, taita vana vadiki, hatina pekutangira. Saka ndaikumbirawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe.